Video iyi ndoda kudzidzisa vanhu kufilma zvikomba. How to film chikomba chako. Wawanikidza iwo madam wako vane chikomba uroda kuziva kuti how to film, because mavideo amuri kutipa ari kusheka sheka and they are not long enough. So ndoda kupa 10 steps how kufilma chikomba. Chikomba chaunenge wawanikidza nemukadzi wako. Boys, musatya tine mawifi tinodownloada, musaita video pfupi dziri kunyangoya dziri pfupi. Filmai, mirai, garai makachaja mafoni. Number 1, gara wakachaja phone. Make sure phone yako iri well charged. Usaenda kunofilma chikomba battery rakupera, haibude zvakanaka. And make sure chikomba unochibata chato chinji chakakurura kuitira kuti pave neumbo. Number 3, ziva type yechikomba chacho. Zvimwe zvikomba zvakaita sesitofaniwe togona kumamisira mukadzi wako kakurowa kasara wakabata chikamera chako chikana muswitch. So unofanira kuziva type yechikomba chaunoda kufilma namadam wako. Number 4, ziva kuti madam wako havana pamuromo pakanyanya bhudzi pamuromo pacho pakanyanya. Madam akanga ane pamuromo anopedzisira ataura kuti nekadura rega isafie usati wafilma, isafie ndokura imese vhundutsira vanhu. Mavideo enyama amuri kuita zvikomba zvisina fie. Tarisa ziso rechikomba rine fie yemashuwa here kana kuti fie yekunyepera. Ziya kuti chikomba chauri kudhila nacho ichi hachina pfuti here, hachina bange here, chikomba chinoita basa rei chichi. Iwe wachifilma ziya kuti voice rako unoita kwarichinjawo kuti uzoramba mukoti. Unogona kupinda patight mukoti wanzi kwa voice anogona kuti iwe kuitira ukona neosa nyara, because kufilma chikomba kunonyadzisa iwe vanhu vafamba chiti ndiye mukadzi vanogona kuti ndiye mukadzi wokuba, but vanowanza kuti ndiye wokupwirirwa mukadzi. Saka kupwirirwa mukadzi hazvichinhu chiri bow. Saka kana uchifilma viga face yako usazviratidza iwewe, ita senge mukadzi womwe munhu. Uchifilma uchiita mukadzi wako senge ndeumwe munhu, muri kuhwirira murume kaimimi. Usangataure zita as well. Zvinokunetsa pamareference wakuda kuroora kechituo, because vakadzi vanofunga kuti vanozotanga kuti mirai ndiri kumbogadzira futi. Vakadzi vanozofunga kuti uyu akambourwa hagone, saka akahurirwa. Saka ndiri kupa step by step of how to film chikomba. Kana chikomba chadini wawanikidza chikomba namadam, step by step. Ndiri kumbodzima malight ndichidi breakfast yangu yabow. Saka ndoda kuti mubetsereke, handiti muri kuona, because mavideo amuri kuita tiri kuaona but haasi kunyatsa yari clear. Isu takavhura company yekutraina vanhu. Company yangu inotraina vanhu how to film zvikomba. Saka zvandeichita zvekuti kana une foni yakudhara, zvimanokia zvazvo, it's more expensive because hadzina focus iri bo pakufilma chikomba chaunenge wawanikidza namadam wako, right? Vana madam chakupaiwo yenyu. So kana uda kufilma chikomba, mira neposition, showa zvimasoro kana unazvo, ita senge unoda kuvhundutsira vanhu, kuvhundutsa vanhu. Vanhu vovhunduka kuvhundutsa vanhu. Wobva wamira ine position, chabata ziwallet rangu ine position yekuti unenge wakafilma uchiona angle yewauri tabude wacho, tora wakamira, nyatsotarisa ziso rechikomba. Zvikomba zvinowanzotarisa pasoba apiwo ndokubhutsura uchisa voice rine. Kana unika voice katete, tsvaka vanhu vane voice kobvuya paside vachivhundutsa vanhu. Simuka iwe uchifilma, regai kusheka mavideo enye ezvikomba amuri kuita ari kusheka. Saka hatikwanisi kunyatsoona view. Shekai. Breathe in, wobata kamera wakadai, breathe in uchifilma chikomba. Gadzirira, because unogona rowa mbama. Kana uchiisa mambama, batisa umwe foni worova mbama wodzoka. Rega kurova mbama ukabata foni inosheka, munotokanganisa maviews ezvikomba zvenyu. Kana vari madam vakabatana uchazotokabatana uchavade woita senge zvakaita mike kuda zvezve kuti vakanyatsokuratidza vachiona kuti zveshuwa vanhu vazhinji iyo zvino vari kutsvaka mukadzi wacho kuti mukadzi ari kupi mukadzi. This is how to film chikomba. Vanhukadzi ndichakuitira yenyu how to filmwo, kuita zvokutaura bvudzi zvezve, right? Kana uchida kufilma mukadzi wabhururu,
but iwe uri kusaidi remukadzi because unozati bhuru wako hadi anga asingarovi bonde mushe mushe, but hausina kubatwa nabhuru wako. Unofilma uchizuma uchibata nabhuru wako, uchimufilma bhuru wako uchiita senge uri kufilma mukadzi wofilma nabhuru. Izvi tiri zviita evidence pamberi apo kuti kana unobatwa kupolisi kuti ndianairova munhu, bhuru wako anobva abuda apa, bhuru wako bvadi obva asungwa manje. Saka bhuru wako asungwa osara akotora chikadzi. Handiti technique inoshandiswa nemaplayers. Haudi kuti bhuru wako azvizive kuti unoda mukadzi wake, but uri kufilma achirova bhuru, achirova mukadzi wake, womufilma face picture, uchidzoka kumukadzi uchifilma face yemunhu ari kurova film. Izvi tezvizvita kuti paevidence police kana yakuzotora, then we can help the police with the investigations. Bhuru wako bvadi obva asungwa, iwe obva ndakuna madam ndindaifinoza murume ndaizataigeza tosa nekadoro chichichichichi. Saka ako vanenge vakamirira kufilmiwa. Kana wapara mhosva ukamudira mbama, usatanga kufilma usati wakwapaidza munhu mbichano, mupe viye, pinza. Vanhu vanovhunduka, kana vanhu vavhunduka vanokurega uchifilma. Usaenda wega, always work nechikwata chakasimba. Ukaenda nemagwara futi, because zvimwe zvikomba zvakaita sesukati bata inokwatura wacho ari kufilma, ndikokwatura kutorofoni yako ndikokwatura. Saka unofanirwa kuenda nevanhu vanorova. Kana unaana Deontay Wilder, wotakura Deontay Wilder wako, munhu ane chibhakera chokuti akakurova so, unofunga kuti warova nerori. Akarova chest, even pawakavhika akarova pakavhika ukazvirova iwe unozvimba. Tsvaka varume vakadero, kwete vane mazimhasuru kana chichi, wofilma vari pasaidi. Chikomba chakada kuti chiri woti karati dzimwe nguva usarova ingoita mastera anorodza kuti ndikakubata chikomba, ndikakubata. Saka ipapo unobva wafilma zviri clear. Chatirura pamavidhio ari clear because muri kuti let down, because garai mune makamera. Ukaona kuti mukadzi wako atanga chihure, tenga new phone, tora nechikwereti. Ndinotora maiPhone 11, iPhone chichichi, gara watenga foni svinu kune dziri kubuda mazuva ano. Usarega ukanga wanzwa ruma kuti mudzimai wako akuhura chinja kuti madam ndoda kumbotenga foni, ndatenga foni nyowani. Gadzira WhatsApp group rinongoti ichingopinda ichienda direct isap delitwa. Filma uchitori muWhatsApp group kuti zvinokatika zvichienda, but rega kuzungunuka. Rinyatsofilmiwa usazungunuka. Bata kamera yako zvakanaka, wakaibata unenge wakabata wakadai so, uchifilma uchitaura kuno kusingapfiri. Rega kupfira kamera, unopfira kamera, unotisemesa. Taura wakaisa matepa side uchifilma. Mudzimai wako yeye nechikomba vakagara mukona, wakati endeko woenda kukona. Paunenge uchiti endeko, filma chivakashure chemurume wacho kana chiripo, chifilma une mukadzi wachona. Ita zvine technique. Ko hanzi kanopwanywa foni 11 Pro dzimaro woenda mara. Kana unenge wakaiba unofanirwa haungotangi nekufilma. Kana uchida kufilma, tine vanhu vatiri kutraina kufilma. Saka $10 ndoya kutraina unofilma. Tsvaka partner inoziva kufilma. Rega kupinda muview yekufilma. Unofilma gotsi, nzeve dzikazikanwa, mukoto ukasungwa. Filma wakamira neangle uchichinja futi, hey mamchihura kaimi, mamchihura kaimi, ndakubatikidza chichi. Wafilma munhu zvine technique. Ufilma mavidhio amuri kuti baya akuboa, haasi kuve ari clear. Ndoza nyaya iyi ndangoitaura ndikubetsere because makuti boa nemavidhio asiri clear. Murima kana pane makendro, zvinhu zvinoitika magetsi akaenda, kana pari pasi, ziya angle, vanhu vakarara pasi apa. Rega marata, tiri kuona marata mostly munhu achingobuda gotsi. Tora angle tora angle yemunhu, toda munhu. Marata nekuti anorara pasi, unochingotiradza pavarere pazvaitikira uchidzoka kumunhu, pavarara pasi uchidzoka kumunhu. Taona mamavidhio anenge achingoratidza kenduru unongotiradza ka1 wotiradza kenduru remunhu wachona. Guys, because mavidhio nyakuboa, because zvino munhu anenge afilma mudzimai wake nevidhio zviri clear.
tichagadzira crew yevanhu inoenda kunorova filma naye munhu wacho akabata chikomba. Musatanganisira social media muchiuya nemavhidhiyo asiri clear. Tengai mafoni wakangoona mukadzi wakasingacha ansi foni paya turafu tawanda mumba chikomba chabadhize iwe china unotenga good phone zvona kuitika mashift akakatanga nasi ndiri kushanda kure. Mira, get your phone, be patient, wotevera zvinyoronyoro, vape nguva yekukurura, vape nguva yekubata, wofilma vakashama chekerere. Paya panongoti wabvunza iva netechnique yokubvunza, tsvaka news report anoziya kubvunza, rega kuisa mubvunzo nhando, ipa mibvunzo inobvunzika ichipindurika. Pedoti mamuchikwerana vari kukwerana unozviziva wawana bvunza mubvunzo kuti saka makazvitanga rini, zvanga zvichinakidza here, vanga vachivhura here zvikurukuru. Toda magood phone, toda magood films, film yekuti tikaona even pane vanyarikanebo musazonyanya kufilma kana uchida kuti video yako iite viral pane vanyarikana unofilmawo zvine chiremekedza, chifilma chiso chidzoka, chifilma matauro achidonha uchidzorera, vashandi vepahotera vachidzorera matauro achidonha, muchingodero. Regai kuda kutambisira nguva nebhandle riri kudhura musafilma zvinhu zvamatakanana. Honestly, pari zvino iko zvino munhu akafilma zvinhu zvamatakanana, we gonna find the filmer first, tombosiya vari kufilmiwa, totanga tambodhila nafilma, totarisa foni yako, tikaona iri Nokia tokurova zvamboko 5 kana iri